Amboni. Ha, but bhurugwa rangu ndocharinondira kune kachando, but apanoita futi gumbezu roita juice. Kutaura here panapa? Confuse nyaya sei? Kuda kungotaura nyaya dzenyu, kuda kutaurawo kana kutaura nyaya bhurugwa rangu. Gore rese tinongotaura nyaya yechibhurugwa icho chiti. Kana siri mudhara gore cheko chakupa tikumbotaura nezvacho. Bhurugwa renyika. Iwe. Ah. Una mota pairi kubuda. Ah. Iri kubuda pai? Pamba pairi kubuda. Maida kuti ibude pai? Iwe wambozoona here kuti vanhu vanhurume ndo vari kutanga kufa vakadzi vachisara. Sei ichidaro? Inyaya yepresha here? Inyaya yekuti varume vari kuvhunduka here? Varume chii? Kana kuti vari kugara vakasungirira stress? Handinyanyazodzwisisa. Ha, zvinoita kuti varume vatange kufa zvinhu zvacho zvakawanda. Chimwe chii? Varume vanonyanya kutamba, Kutamba. Varume vanonyanya kufunga, varume havadi kunamata, havaende kuchechi. Ndo zvinouraya varume izvozvo, zvinhu zvitatu zvandataura. No, unopengere. Handidi kupikiswa. Dai ndaipenga muchigara neni. Mukangoita izvezvo hameno muchatanga kufa. Tokuudzai zvangu. Kuudzai zvemahara. Unotovhingidzwa life yangu zvandandisina kutaura newe zvinyaya zvisii. Unotorwa mvura mvura. Ini handidi kuita stress kuti ndizokurumidza kufa. Ndinotora mvura. Ndati handidi kuisa stress kuti ndikurumidze kufa. Stress yekuita sei? Tikutoita zvestress here yakutora panapa?